vauya nawo kwamakore wakamira sei tobva taenda pasikamu chinotei tatenda mutauri wedu wemhuri ndiri Gogo Bhira ndofunga ndo vangasanangura vakataura zvizhinji vakabuda mudare racho mazvita ikaiti unyatsokumbira zita ravo kuitira nyaya yenhindero taurai ndikuitira kuti maita Carani matani. Bhila Musupai. Musupai. Pamusoro vese vechita chaungana kuunganira Tapiwa, mwana wedu Tapiwa. Ndinongokutendai nechido chenyu mese maungana pano nekuratidza sapoti, kuratidza kuti tiri kuita chinhu chimwe chete. Saka ndoda kungokutendai nemwoyo yenyu kuti basiya zvese zvamuri kuita mabasa enyu muchitisapota kudai. Ndoda kungokutendai zvakanyanya. Ini ndoitwawo Bhila Musupai. Muchinzwa ngonzi Gogo Bhila ndiri gogo vaTapiwa. Saka ndakamirirawo spokesperson wekwamakore family. Ndingati zvataurwa namai vedu ndizvozvo. Isusuwo tatisiri pamwe chete tiri kuHarare, isusuwo takazofonerwa musi weFriday vachitiwo vatsikwawo nevekudunhu kuno kwaMurewa. Vataurawo saizvozvo kuti vari kuda kubata nesu kuti inonzi state burial state assistant. Saka takabva tawirirana semhuri kuti ngatichiitai meeting yedu Saturday. Saka meeting yedu takagara pasi nezuro, ndo patakagara pasi meeting yedu. Saka patakagara pasi meeting yedu mhuri yekwamakore takaonesana masaidzi tichibata chino tichibata pabheriyawo yedu yemwana nekuti mazuva acho aita sei aswedera mazuva edu. Chakanyanyotibata kana kuti chiri kunyanyotibata semhuri yekwamakore, handidi kunyepa, ndechekuti tiri kuviga mwana asina musoro. Zvisina kumboitika kuti takusvika kuviga mwana edu asina musoro. Tapinda mwedzi wechi7 hatina mhinduro, hatina mhinduro. Munandiregerera ini, hatina mhinduro yakakwana kuti chikonzero chii, kuti tapapi, tiri kufamba sei semhuri. Hatina mhinduro yakakwana. Zvinhu zvikutirwadza semhuri kuti takuviga mwana asina musoro. Munandiregererawo, unzwa kuremerwa zvakanyanya. Zvakadaro takagara pasi tikaona kuti isusu semhuri hapana state assistant yatingada apa yekuti mwana wedu kuti inonzi state assistant ingatibatsire kuchengetedza mwana asina musoro chiko. Ipapa hapana chatingade chakakosha. Kana kuri ungofushira tinongofushira, hapana chakakosha chatiri kuda. Zvimwe zvedu takaunganidza tinazvo semhuri. Takazoona semhuri tikaonesana kuti aiwa mazuva zvaswedera zvishoma zvatinazvo izvozvo zvinotikwanira zvishoma zvatinazvo izvozvo. Chatiri kutochema chatingade kuiyo iri kunzi state assistant, hapana chatiri kuda. Tine sofa zvatinazvo zvinotikwanira semhuri. Chatiri kutochema kwamuri kunyanyaka, tikuda mhinduro kuruzhinji rweZimbabwe. Tikuda mhinduro nekuti Tapiwa arimo, Tapadzwa aripo apa, hatina mhinduro. Hatina justice yatiri kuona panyaya 7 months. Saka assistant hatina assistant yatiri kuda so far.
hatina state assistant yatiri kuda kunze kwekupuwa mhinduro kuti mwana wedu, musoro wemwana wedu. Hatingatauri zvekuti musoro chete, mwana hana maoko. Pane chanza ichi chete ichi. Mwana hana musoro, mwana hana maoko, mwana hana ma-private parts. Asi vanhu vakasungwa, vanhu varimo, nanhasi hapana chataudzwa. Saka chinotinakidza chii kuti tiunganirwe vanhu vachidya, vanhu vachiita sei kuti tiri kudya mwana asina musoro. Ipapo tiregererei zvedu, ipapo state assistant hatichakwanisa semhuri, hatikwanisi semhuri. Ipapo hatisi kukwanisa kugashira state assistant semhuri. Pakatiremera kuti mutiunganire muchitisapota kufushira mwana asina musoro, kuti Zimbabwe ndo zvamada here? Imimi vanhu veZimbabwe kuti ndo zvamada kuti mutisapota kuti tirege mwana asina musoro? Ndo zvamosimudza musoro here izvozvi kuti tifushire muna shuwa here? Ko justice iri kupiko? Aiwa, mundiregererei. Hatisi kukwanisa state assistant. Takazviona zvakakodzera kana mai vacho vakati aiwa munenge mandikuwadza, munenge mandiuraya, kuti apa ndo pandakupuwa assistant yekufushira chinhu chisina musoro, chinhu chisingaoneka kuti chii. Azvite, aiwa zvite. Hamuna tiregerera semhuri, hatisi kukwanisa.